Ndofunga vazhinji muchiri kurangarira nyaya yaMai Princess avo vakatiza vana vaviri vakatozodzoka gore rino tavatsvaga kuti zvinoita here kuti mudzimai asiye mwana ane 6 months achimusiyira mumwe mudzimai kuti aiwa ngatibatsirane kuchengeta mwana waunenge waita nemurume wako. Ko iyewo kumba kwake anonotiwo chii? Ndofunga makaona tichivatsvaga kubva papart 1 part 2 vakazowanika papart 3 vari kwaMutare apo vatozonzwawo kuti aiwa tiri kukuona kaiwewe pamasocial media uri kutsvagwa pamwana wawakatiza. Nhasi zvakare tadzoka nenyaya yakafanana neyaMai Princess yemuroora waGogo Rusike kuno kuunit L kwatiri kuchitungwiza akatizawo mwana ane gore ne2. Gogo vakaparapatika kuchengeta mwana kusvika ava form 2 asi gogo vaomerwawo kuti vachengete mwana uyu nekuda kwokuti neeji vasvika pakupera maziso, makumbo, zvirwere zvekukura. Ndofunga vazhinji munozvinzwisisa havachakwanisa kuchengeta mwana uyu vakuti aiwa muroora ndamboshingirira ndofunga ndambobatawo apo neapo kuchengeta mwana. Zvino toita sei? Tati aiwa regai gogo titsanangurirwe kuti nyaya iyi yakatanga sei uye muroora akabva sei kuti azosvike pakusiya mwana uyu. Uyewo kana uri kwauri ikoko unonzwa sei? Vabereki kana kuti vakuru vanototaura kuti hakuna chinhu chiri pamunhu chinorwadza semimba, asi tiri kuona sekunge madzimai vaakuzvitora sedambe, kuzvara vouraya, kuzvara vorasa, kuzvara vosiya mwana wacho nemumwe munhu. Chii chiri kumboitika mukati memudzimai wanhasi? Gogo Rusike makadi? Ndiri pangu makadii tete? Aiwa ndiri nani gogo. Kwakadii kuno kuunit L? Aiwa kuno kuEL kwakanaka hako. Naika. Totenda. Magetsi haasi kunetsa here? Magetsi anombotinetsei kasi mwedzi uno yakambotirerukei. Zvisinei kuti auda kupera here mwedzi wakufamba kanenge achiti chijusai futi. Ndozvavanoita vanhu vezesa. Vanodaro kana mwedzi wakunopera vanombokupai kuti mupedza munenge makatengai. Aiwa ndizvozvo gogo. Mune vazukuru vakawanda sei gogo? Ndine vazukuru vandinavo panapa 3. Vamwe 2 vari kwaGutu. Ndive mwana musikana. Mune vazukuru 5? Ndine vazukuru 5. Wechitanhatu akashaya akari mudiki. Nematambudziko gogo? Aiwa akaonekwa. Tanzwa gogo matitsvaga mukati ndakatizwa nemuroora akandisiyira chizukuru. Zvakafamba sei gogo? Hongu ndaindine muroora aibva kwaRusapi ainzi Diana Lebo. Pamwe pachona aizviti anonzi Alice Lebo kana kuti Munyoro. Aibva kwaRusapi sitara kurandi ndakanganwa kuti isaidhi ripi. Akatorana nemwana wangu ndokugara vese pamba pamai vangu. Saka pane pandaigara kukei muroora akazoita mukomana wakanga akudana naye anga ari ticha womusende Edeni. Saka munin'ina wangu akamukirawo kuseni ini ndandisipo ndokuwana vanhu vakarara mumba. Aida hembe yaida kutora muwardrobe ndokutarisa akaona mune vanhu vakarara vairi. Hanzi ndobva ndati amai maki ndoda kutora hembe apa. Hanzi murume uye ndobva afugidza musoro. Uyu zvakangoramba zvichimudya mwoyo kuti ndaonekwa nemunin'ina waamwene ndakarara nemurume. Ndobva atora hembe yake ndobva abuda. Vanhu vanga vachitofambidzana tofunga vachitonorara pamubhedha ipapo pandoorarawo. Kwakutoona mazuva akunditi ndichamboenda arongedza hembe dzake. Ndikati ko muri kuenda kupi amai maki? Zvikanzi hamusi kuona kuti ndine mimba? Ndikati mune mimba? Kubva muri kuendepi? Zvikanzi ndiri kuenda Paropi. Ndikati Paropi pamhiri panapa? Akati
Ndikati alright, mugofamba zvakanaka. Mwana mungabude nemwana. Zvikanzi aiwa mwana ndagara ndisi kuenda naye. Ndikati aiwa mai maki hapana chakaipa, unouya muchiona mwana, hatidi kukanganisa ukama. Maenda zvinyu pamaenda ndapasiva. Aenda kuye abva aswara mbona mwene wachoni akadzoka achitambudzika. Tikamutambira mwana wangu angabva mukusununguka, tikamupa mateneti anga akururirwa natete, kubva akupfekawo, kubva amuverengera mamwe manapwena ake, kubva amupa netumwe tuhembe. Zvikanzi mami nezvino, ndobva atora rimwe tauro rake, zvikanzi oitauriri. Ndobva ambota mazuva achingoti ndiri kurara muchibage. Ndikati uita seucharumwa nenyoka, kana uine nzara unouya hako uchidya. Ndaitonzwawo mwoyo kurwadza. Ndaingotiwo zvinowanika. Pamwe azviitira nekuti mwana wangu ari kumboendawo kune mumwe mukadzi, hazvina mhosva. Angofanana, ndaimuda zvokuti mukadzi iyeyo azogara mimba yakura, akanosenzera mumwe mukadzi muelo muno. Mukadzi uyewe ndobva azotiwo handichakwanisa kuti ndigare newe nekuti iwowo waane mwana wako, inini ndanchiti undibatsire mwana wangu. Apa unozoguma wangotarisawo mwana wako usingatarise mwana wangu. Ndobva adzoka. Zvikanzi ndakuenda kumba kwasekuru wangu St. Mary's. Ndobva aenda kuSt. Mary's, bva akugara kumba kwasekuru wake. Ndobva auya achitiudza zvikanzi ndawana basa kuSt. Mary's, kuKariba. Kati waona basa, maona rei? Zvikanzi ndawana remushopu. Ndobva aenda. Takati tanguva ndisina kumbomuona. Akazouya rimwe gore 2006 achibva asvika kumba kwaambuya wangu kusi. Ndobva vafona zvikanzi mai make vauya muriko here? Ndikava ndati aiwa ndiriko. Ndobva vauya. Ndobva vasvika bva tamhoresana. Ndikati matoone mwana? Apa anga ane mwana wechi3 kanga kaakasikana waakaita pamhiri paseke, anga ari mukomana aimuti anonzi Kuda. Akaita kunonzi kwaRopi, ndoko akaita mwana anonzi Kuda. Ndobva ndamuti makorokoto, mwana wenyu ane mwedzi mingani? Zvikanzi 3. Zvikanzi ndauya kuzotora Maki, ndoda kuMacDonald, ndoda kuenda naye kuKariba kwandiri kugara. Ndikati mai Maki, ungati uyu mwana wokwaRopi aiwamusiya kuKariba, uyu unaye kumusana wokwauwabva ikoku, oya uzotorawo Maki futi kuti uende naye ikoko. Chinonetsa ndechekuti mwana uyu haana bhethi. Ngatigadzirise bhethi remwana uwane. Zvikanzi aiwa mapepa angu akanzi ari kubhindura, ndokwandinokwanisa kunotorera. Ndikati aiwa iwe uchiita kana watora mapepa ouya oitigadzirisa bhethi remwana, mwana harambirwi nemunhu. Ouya otora mwana oita sei? Ozoenda hake mwana ane bhethi. Zvikanzi aiwa ndichadzoka muna August. Kubva ipapo handina kuzombomuona futi. Manje ndopandakazoonawo munhu akandipa nhamba dzasekuru vachoni vachiti vari kwaRusapi. Ndobva ndavafonera, ndobva taura navo, ndobva vati munhu angakubatsirei ari kuchitungwiza ikoko, mirai ndikupei nhamba. Ndobva ndataura nasekuru vaye. Ndikati ndikukumbirawo nhamba dzaDiana Lebo. Zvikanzi Diana ndimbokupai nhamba dzaDiana nekuti pandakauya kumba kwenyu makandishainira. Ndikati ndakakushainira irini ndambobvira ndakuonai muupenyu hwangu. Hakuna munhu wokumusha kwenyu wandakambobvira ndaona muupenyu hwangu. Zvikanzi kana muchitoti Diana wachona auye ikoko, mwana iyeyo anenge akutotoreswa nesenemu yaDiana plus
mwana foni yaandifonera nayo ndichamufonera ndigomushedza ndigotaura naye pandinenge ndati ndisangane naye. Saka izvino ndinotogara ndichitya kuti mwana uyu achafonerwa akabiwa kana kuti achafonerwa vanhu mazuva ano vanoita madhiri nevana kana akanourayiwa. Saka inini pfungwa dzangu dzakutoda futi kuti ndimutorere mwana uyu laini rangu raari kushandisa, ndomutsvage rangu rimwe laini risiri rine namba dzasekuru ivava vanonzi vanogara muSt Mary's. Saka ndakutotya kuti vanhu vakwalebo vachauya vakaba mwana iyeyo, nekuti hana yangu kana ndikatomushaya nguva yakareba ndotoshedzera kuti McDonald ari kupi, McDonald ari kupi, nekutya kuti vachauya vakamuba. Vaiti kana mai vacho nevauya atoreswe senemu yaamai vacho, azviite kuti vatorese senemu yaamai vake iye asiri mwana wavo, azviite. Ezvino nyaya iri kundiomerawo ischool fees, kune malevhi anoda kubhadharwa. Imwe fees ndobhadharwa nesocial welfare, inini wachona handichaona, ndikutambudzikawo. Kubaba wemwana waripi? Baba wemwana havashande, vanoitawo zvekungoshedzerawo makombi parodhi. Anga aine shungu mazuva akapera ndakamboita kuti aende kunotora license nevetonganyika. Ndikatotsvaga mari, akatsvagawo mari, akaenda kuti aitore provisional, abva hanzi afoira. Ndikati ashingirira ukaita license at least zvino unoita zviri nani. Kudhiraivha anogona kudhiraivha anotofamba zvakanaka. Pano vamwe baba vakambenge vachimuta afambe nemotikari yavo. Tikati aiwa, munhu haana license zvine njodzi, munhu ngaaite license. Akaita license at least zviri nani, munhu uya henyu muchimusheedza kubasa kwenyu. Saka mwana akura sei kwazvo? Ezvinezvi mukomana muzukuru wangu uyu ari kuita form 1 pasekondari hai, ari kuita form 1. Saka muri kuwana sei chikafu koko? Ndikunzwa baba mabasa vanoita uye mune muzukuru zvakare, muri kugara sei? Chikafu anouyawo anondipawo pondo, ndotosqueezawo ipapo. Noti gasi roda kutengwa, mvura inoda kutengwa, chikafu chinoda kutengwa. Saka unotosqueezawo, kadyawo kuseni, unozomirirawo kudya manheru. Ndofunga zvinhu zvakaoma sagogo, ndofunga manzwa mararamiro avari kuita, uye iko zvino pfungwa dzavo dzakurwadza kana kuti vakudzamirwa nepfungwa nekuda kwokuti mhuri zvakare yakatiza mwana, yava kuthiretena kuti tichangotora mwana musingazive. Zvinhu zvinenge zvakanaka here makatarisawo wasirwa mwana negore wachengeta kusvika mwana aform 1, wozongoona munhu anyuka kuti aiwa mwana ngauye kuno timutorese birth nesenemu yekwaamai. Vamwe chetevo vakambotiza mwana vakanoroorwa kumwe vachiti ivo havana mwana iyeye, vozongofunga zvakare kuti aiwa ndine mwana wandakasiya, regai ndidzokere ndinomutora. Ndofunga manzwa magariro ari kuita gogo zvinhu zvakaoma, ikonomi yakaomera munhu wese. Mwanakomanawo vanova baba vemwana uyu vari kumbotrayawo kana kuti kuzamawo nepavanogona, asiwo nekuoma kwakaita zvinhu vakasiyawo pondo. Gogo ndoyo vosqueeza. Kuno kuchitungwiza chinonyanyonetsa inhau yemvura, unototi utenge mvura iyoyo kana wada kushandisa. Chitirangarirai kuti nevazukuru vavagere navo pano vatatu, plus baba plus ivo gogo zvakare, kuti vawache vanenge vachida mabhaketi mangani, imari kuti vawane mvura iyoyo. Poitwa sei? Tosiya here gogo vachishungurudzikana, voti vane zvirwere zvekukura. Ndofunga manzwa maziso amashoma, maBP sevanhu vakuru, makombo nezvimwe zvirwere zvakasiyana siyana zvinouya nekukura, zvowedzerwa zvakare nekuda kwokuti muroora akuklema kuti chindipai mwana wangu uya wandakambosiya kana kuti uya wandakambotiza ndakuda kuchengeta ndega. Voita sei gogo? Social welfare iri kugonawo nepainokwanisa kuti mwana aende kuchikoro, asika kana yava nguva yekuti mwana achinyora form 4, ndofunga sara nemakore 3 kuti mwana anyore form 4, anonyora sei asina birth certificate?
zvinobvumidzwa here kuti baba vangonotoresa vega pasina mai? Poitwa sei nekuda kwokuti amai vanonzivo Alice Lebo havasi kuwanika panzvimbo? Kana kuine vanovazivawo kuKariba ikoko, kungava kuKaroi, kuMash West ikoko, kana kuti Diana ndo rimwe zita ravanoshandisa. It's either Alice Diana Lebo kana kuti Alice Lebo kana kuti Diana Lebo anobva kwaRusape uko. Zvichida vakatizira kumusha, asi gogo vari kuti ndinombonzwa sekunge vari kuKaroi, ndinombonzwa sekunge vayamukira zvakare kuKariba. Saka takuvatsvaga tichingoti kubva kuMash West tibatsirewo kutsvaga mudzimai uyu tione kuti zvoitwa sei mwana ave neraramo yakanaka. Kukura, pfungwa dzinokura, anozokanganisika zvakadii padzidzo dzake achiziva kuti ndakatizwa kana kuti ndakasiwa naamai. Mhosva dzevabereki sekutaura kwanamboita hadzipindirwe nevana, asi zvinokanganisa mental health yavo. Fungai mwana achibva kumba adya chikafu chishoma nekuda kwokuwana kuri kuita gogo, osvika zvakare otambudzwa nekuda kwokunzi hauna birth certificate, mwana ramangwana rake rinozodii? Kana kuine vanokwanisa kubatsira mhuri yagogo Rusike, nhamba dzagogo ndo dziri kubuda pasasapo, vafonerei. Kwete kuvafonera muchivati makanga maita sei muroora, makanga masiwa sei, chii chakanga chaitika. Haisi nguva yekubvunza mubvunzo ndavabvunza ini nekuda kwekuti ibasa rangu. Chenyu kufona muchivabvunza gogo mamuka sei, toisa dhora iro paikoke chinhamba idzi dzinobuda zita rekuti chii chinodiwa kutyoro kwemwana, kwete kuvapinza mukoti. Takumbirisa mhuri yeZimbabwe, ngatibatsiranei nagogo Rusike. Kana kuine vanokwanisa kutoziva kuti ayo gogo maziso ayo asi kukura ada unoparwa, huyai ndikutarisei. Kana kune madhokotera anokwanisa zvakare kuita basa iroro, kana kune vanokwanisa kuona nezvematambudziko anosangana nevana, vanokwanisawo kuti ayo huyai nemwana agarire kuno for safety yake, nekuda kwokuti hatichazive kuti mhuri ichazorongei ramangwana. Kana kune vanokwanisa kubhadharawo mafizi, chikafu, mbatya dzekuti mwana akwanise kutarisikawo pavamwe vana. Gogo vari kuzamawo nepavanogona, havasi kukundikana, vari kuzama. Fungai kubva gore mwana achisiwa kusvika nhasi toti akuma 12 years 13 years vainaye. Rudo rwakadii, asi mai vemwana vakatadza kuratidza rudo. Madzimai ndiwo mukana, onaiwo nyaya dzinenge dzichiitwa nevamwe venyu. Kana paine mapurisa ari pedyo, tibatsirewo kutsvaga mukadzi anonzi Diana Lebo, tione kuti poitwa sei, pogadziriswa sei mwana ave neraramo yakanaka. Tiri pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti Chisarai.
Baba
Alina bazane jemumwe. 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 Ari papo. Papano nai. It's nice to be here. Papano. It's nice to be here. It's nice to be here. Tasu. Tasu. Wani. Tasu. Wani. Tasu. Apana 7 kana 4 matasu. 0. Kune 1. Chimutasu. 0. Chimutasu. 0. Tasu. 1. Tasu. 1. Watu kana pwerewe. Baba manduwe pakati wanaiba babano. Kusora nekurutsa kurutsa mukurara manai. Ukana chijawo chirutsa kuti kurara mamazuva ari ndase. Ukana chijawo chifufutiriwa. Kwakurwadziwa kawo. Tinotenda mwana wene moyo unorudo pano vari kudzokera vapora nai. Ndoke kana waye moyo uri papi? Uri pano asa kwaya nekabhati kana ndikathinga ndikadhati. Kabad kathinga nokachi? Ade kachi? Kana kadhauti. Ayi watangisa ega. Ukana ndikathinga nekadhati. Ukana ndikachi? Kabad. Apana rugona. Kabad kathinga nekadhati. Ndikana kabad nekathinga nekadhati. How it say? How it say? Zvafana nokutumira mari munhu usiri kuona. Izvo nai. Ini ndinoti mukatotumira mari kwandiri tanga maita video call. Ona nai mapanda ya Mwari mwanakomana wa Mwari haana kusika mapanda akafanana. Akandosiyana. Izvo nai. Saka kusiyana wozvo ndokusiyana kumakore nokurarama nai. Asi chimwe chine nguva chipane nguva yekusima nenguva yekudzura ndizvo nai. Asika ungadzure nguva isati yaita sei. Ndopata mhanya kuna tate gurani. Usika tate guta swakamira kuti aiwaka. Zvino kana zvingaya usiku tate guta fanonzwa achiti aiwa ndo achikanga chibaga so waya usiku. Masikata kazi zvinovharwa kugedhi unzira mira kunze kuoko amusitendere kupinda muno. Mumwe munhu anouya panapa achirwara pakunuka pakupo ngopinda pagedhi afanira mira kuti ufetera mhepo. Ndizvo rini? Ndakutaura chikwedu ani ndizvo rini? Handizvo here? Ichobadika. Anoshora peno. Azopinda kuseri kupeno anenge akunzwa zviri nani. Anenge kuti security haiwa miri inenge yakuti rafiri comfortable. Ndakutonzwa zviri nani. Amenochera mazvinda kuti zvinoyeka comfortable. Ichere mazvinda rika. Andosvika kuseri kwazongopedzera kwazvo zvake zvinhu zvadai. Zvatoraita rika. Kudai kuti kuti nguva yako inenge yakwana kuti kusunungurwa. Akusotanga nematangafamba pana panhasika. Aiwa dzamaenda dzine mazita ndonganga kana maprofita. Ende mitunhu imwe mirefu pamafamba nepamatsenga nepamadase nepamabva. Vamwe kurombesa nekuromba nekuda umwe nekusada nai. Asi tate Brutaso unoti inini vazukuru vangu pano amurombe pano panouya kuzobatsirwa ndizvo nai. Kusunungurwa zvitingi-tingi nezvidhingi-tingi nezvitokoroshi. Handika zvamakavana mega. Insiku but unenge wakuudzwa kuse kuti iwe ukaenda kwakati wakapiwa nani ingata wakazodai so kati baba kwaenda wakakusira ndizvo nai. Vari kutenda vanhu vachibvuma kuti aiwa shuwa siku ipapo ndibatsirei. Shuwa ipapo ndakabata nekusaziva ndisunungure nai. Vamwe varota sei? Vari kusunungurwa. Mukaya muri uchadzokera uona kathinga ringana uya akarara. Ukaenda nako uramba wakanyarara ipapo. Ndikati rusha mese tairusha. Haisi mzukuru. Unobva kupira? Kuti? Kuseri kwe-airport ndokwanogara? Kumanyami. Yo, iya isi kare yako ngwanosviba kani? Uri mutema kani? Mukumona munhu? Haasi mbunu ba. Mutema. Eta ndokukudzaika. Mutema. Piki chacho we mutema onayo?
Zvakaoma, zvakajira zvairema. Bara muradzwa. Mukumona muno? Mukumona ndiye ka? Uyu mamona? Ndiye uyo amukona akararapa. Zvine nguva yakareba sei zvimbwere? July last year. Sapesa konga sati wanza tasva. Oh. Aiwa zvina kuipa. Mama kasamadzi matare. Ndo waya sekuru wakafona ndiri panapa. Ndo pandabva ndakupa ifoni. Mudzimai wacho ndiyakafona ndibva atsanangura ndakati handingasvikwanisi. Maita rombo rakanaka ndiri pani patete kuti pacho. Ndo pandakakupa ifoni paya kuti ndizive. Hazvina kuipa. Ndoda kumupa mushonga mahara. Ndaiti pamwe waisa mandadati vadzorera. Kutenda kwako kwaita kuna sekuru tashu ende wapona. Amen. Unofamba wega unofamba? But next week guys, nasi date 30. Ndoda kumupa 6 days. Afana kutoka panapa zvasiyana. Munolinga. Afana kutoka panapa zvasiyana ndiri. Hazvina mosva. Zvinorwadza zvinoshungurudza. Kuri panyika. Kuroiwawo abiyangu we. Kuita sei? Kuroiwawo. Akazvarwa neganda rake zvakanaka kuona pave man. Ai mai wakai. Hazvina kuipa ndichamusunungura naika. Ndichati sanda tombotanga basa rese chitanga kuti apiwe mushonga chakudza mukomana kusero. Amugadzire mushonga motopiwa moteka ira nai. Marinzo apwere wangu. Ndatenda. Bye bye.